Podei Dhafu akabva kuNaiza boom yaivhara here. Asiri watanga kurambwa nemafuta maniwe Paghetto. Pamusoro pazvo wakuba bhurugwa rangu. Handini zvokuti tirwe ndizokutauri. Mbotizoriwongo chindidira hufu nondizva. Ndinotamba newe. Okay, amenoti nanchifungei pandabvunza kweseni. Ndangozvibvunza nhasi makuseni ndikati kweseni rege ndiunze paYouTube. Imofunga kuti chii. Asi kweseni iri trick manje kuti ndianze because inini ndowanza kuda kutaura panapa paYouTube zvinhu zvandakaresearcha zvinhu zvanditori neevidence nazvo. But ndabva ndati rege ndichipa mukana unono kuti ndimbotaura pamusoro paDhafu because ndaona kuti mazuva ano vanhu vakawanda havasi kunyanya kutaura pamusoro paDhafu. Ende Dhafu inini ndofunga kuti anodeserva kutaurwa pamusoro pake because Dhafu akabva kare. Dhafu ndakatanga kumuona kubva ndiri kuhigh school. Ndetozoti kuna Dhafu. The word Dhafu. Guys. Saka nhasi ndofunga ndambomuka nchifunga Dhafu. Saka pandamuka nchifunga Dhafu futi pandazvibvunza kweseni. Ndaenda paYouTube ndobva ndangosearcha ngoti Dhafu Naiza boom. But pane rimwe video randabva kurekomendwa neYouTube rakaacta Dhafu kare. Ndatoshamusika kuti sendisina kuona video iri because video iri rakapenga. Rakapenga guys. Saka ini ndatirege nimbopa time inono kuti mumboona pamusoro paDhafu because mazuva ano ndikufila kuti hasi kunyanya kutaurwa. Saka izvezvi ndatimboona Dhafu. Yes, can Blake. Mamga says it's Dhafu. Muko uri say? I need report on. Yes, it's Dhafu. Ndinoona two more get kuti vada kukuona inini. Vanhu vari kugedhi varida kuona inini. Ko vatedza kupinda mugedhe. Ndatoshaya vatondona ndichitopinda panapa vhototi ndomunodedzerwa sisi Dhafu. Vatone zvinhu zvenyu zvavada kukupai. Rega ndinovaona kuti ndianani. Alright. Mama vari mere sisi? Varimo pinda. Rega ndiona mama. Rega ndimhanye ndivaone ndiri kudzoka. Alright. Chiko mvura nai mukundidirire chimvura. Thank you, but mungamandidira mvura ere. Happy birthday ufunga wena zuva rakanaka wena. Mvura mandidira henyu. Koya kundidira hufu ndiani kundidirire chiko hufi wewe. Anti birthday renyu ere sisi. Birthday rangu kuti sei unondiziva ere kundidirire hufu nondiza. Aiwa ndimbokuzive. Usaka kundidirire chihufu. Kundidirire chiko hufu. Ndangona mama vachikudira izisi ndikatirika ndikudire iwo. Saka chindipa birthday present yangu. Handi wandidira hufu. Ndipe birthday present yangu. Manje sisi ndina kana sendi. Amira ndimbokumbira. Ushamwari nkumbira kadola ndipe sisi present yangu. Anakana mari nsenzeni kuziva wani. Sisi sorry zvenya ndina kana mari ni. Hapana chaunomboti sorry wangu chindidira hufu nondizva. Ndinotamba newe. Ndinotamba newe. Mandakumanisa ndimbokuti. Wandidire chihufu ndipe present yangu. Nyamari ndangona mama wachikudira ndikandika ndikudire iwo. Uchindira kuti unondiziva ere unondiziva. These were the golden, good, old days. Mukona nhasi ndangomuka nchifunga Dhafu. Mukona ndafunga nchifunga Dhafu ndabva ndangosanga nevideo rakira kare. Amunoti se video iri rakandijamba. Video iri riri kudeserva more views. Ene Dhafu kana achiona kana 400 per month. Dhafu ngavamise mu 800 per month. Vote in comment section.
Mozoti zvandanyanya pavideo rino ndezvekuti Dhafu paatanga kudirwa mvura aitaka yakachiyuka kuti guys mungabva mandidira mvura here kudanga achida kuzotaura nyaya yekuti munotengera mapresent pati umwe munhu azoyachimudira hupfu ndo anetsana naye akati ungandira hupfu hauna kana present yunga amana ndatodzidza kubva nhasi Mhosva video randidzidzisa kana panzi pane munhu ane birthday mutown achidirwa madhaka nemahwindi nemaoiri usamudirewo because wakamudira asingakuzivi anozoda birthday present ape unenge wasarwa $1 rekudzokera kumba saka izvezvi ndorambokuplay rimwe radhafu randofunga kuti amadhafu ka hapana asingasiyeka kaona video radhafu ndobheja rambe muchiona video rino. Ziwe mwari ariko ipapa nanchikutsvaga kwese kundichikushaya pakuonapo ndopandaona mhanza ichipenyo uchikuona kudai so ndikatireka ndikutele mhanza yako iyi ndo azoita kuti ndikuone kwamukomanawo unoitireko zvaunoita iwe zvandoita zvipi nai moms uri da kundirambira uri kundiudza kuti wandikanganwa inini haundizive akutaura chokwadi asi ndambosangana nemi handikuzive ipai iwe ichikamwari wazvinzwa ichikamwari iwewe hauna kuuya nezuro manheru patachiraini ndine vamwe wasikana so ukanditi mama ndiri kudawo zveshort time ndikati inini handiti zveshort time plus handitambe nevana vadiki ndoda madhalas angu ukatoti ini ndoda chembere dzakaita semi and handisi kuda zveshort time titoda zvenight name makisena nhasi ndikakuudza kuti inini night yangu inoita $25 nhasi ndopauzochema uchindiudza kuti une $15 ndikati no its okay sezvo uri mwana ndipe $15 iyoyo pamusoro pazvo wakuba bhurugwa rangu haunyaro wakaita sei iwe uda kundirombesa inini bhurugwa rangu unoridi inini kuba bhurugwa renyu ndoridi nai moms takambobvira tasangana nezvamu ndakaba bhurugwa renyu ndoriitise nezvamuri zvo bhurugwa renyu ndoriitise iwe ukada kuramba uchionerwa ndokukwatira uri kuzvinzwa ungabida nebhurugwa rangu mumba mangu opoti zvinhu zviri izi zvekuti ndingangokunyara kurumidza kundipa bhurugwa rangu handizvokujairirwa ndazera newewo ndakabvira ndakuudza nezuro manheru kuti handidi kutamba nevana vadiki wakundipira bhurugwa rangu ndandishandisira mushonga inini iwewe nai moms ndozvandiri kutaura zvacho ndakasangana nemikupo kwandikabira bhurugwa renyu uye ndichirishandisei futi aiwa usade kushamisira mani kurumidza kundipa bhurugwa rangu ndipa bhurugwa rangu iwewe saka makundiroera chii ndiri kuzoita handina bhurugwa renyu apa makundiroera chiya ndipa bhurugwa rangu ndipa bhurugwa rangu Jatika, ini unozoti nyaya iri kutaurwa panapa yeseka handisi kana kutomboinzwisisa iwewo kana wakatora bhurugwa ramadha vakachingowasiya vakuseche vatore bhurugwa ravo vaenda avo because zviri panapa ini zvakutondimbowa kutaura chokwadi bebi namboritora bhurugwa racho ndoridi kana wakazvitasa nemaitiro wakaita ndoridi usashore iwe usashore warara mumba mangu nhasi pambedha wangu wakuda kundishora zvemanga kurumidza ndipe bhurugwa rangu aye wakasiya vomwe dzangu kwakurambireko rega ndiseche zvakanakana uri kurambirechi rega ndiseche uri kurambirechi Putsai ndokubira une chikwe kurumidza ndipe bhegi iri ndokubira une ikwe iwe chichi wanga usiri kuramba uchitauna bhurugwa rangu here iwewe iri chichi wanga uida kundirombesa inini watorire chii bhurugwa rangu tora chokwadi inanambopa bhurugwa enu ndozvati umariwana sebhozi bhegi rangu bhurugwa iri rapinda sei apa kuma kwedu ndindekanobata bhegi iroro hapana nombobata remubhegi kunze kwangu ndozvati bhurugwa iri rapinda sei anambopa bhurugwa renyu tenda mwari kuti nhasi handakuya neskin tight dai neskin tight ndaikurikita zvekuti nchikurowa mashaba tete mwari haunyari wakaita sei mwana mudiki uda kuromba iwo nezera rakwewo uba bhurugwa rechembere rakaita sei imhosva kuti ndopfeka mabhurugwa maguchi nemavhasachi imhosva vakundijairira stereki ndakabvira ndazvitaura kuti handitambe nevana vadiki ni wakundimanikidza wakundipira mabhurugwa
Sorry kuti sejacho. Andina kana chinhu wani zvacho chandikutombodzwa kana chandikutombodzwa kana chitauro. Usatombotaure zvako neni. Ina ndite zvokuda nemunhu anoita zvokukecha zvinzwa. Terana nembe yako yaunokechana nayo. Ubva wasiyana neni uri kuzvinzwa. Ata iwe. Patana murara nawo. Kune mata ndakanyasa kutadzira Jesu mukati muupenyu wangu. Takambobvira tasangana ere. Kusangana nawo kupi? Vani mamuchitaura pamberi pebhebhi rangu takasangana manheru chazo paina ndombo kuzoenda tanga ukuona nhasi nezibhebhi rangu rarada kutonditema atondiramba zo nekuda kwenu. Ko zvinoineni ndachitongokudenhawo zvangu iro usati wambosangana navanhu vanodenha muupenyu wako. Ndachitongokudenhawo ndichitokura ndozvandajaira zvekudenha vanhu. Ndeka munotaura nemusikana wangu kuti mamuchitamba nenazvo nezvatoenda manje. Ndichitaura nemusikana wako panyaya dzechi. Usanditeerwa zvinzwa enda kune musikana wako. Ani maachitaura zvebhuruku here aundiramba futi. Haukuzwa zvandiri kutaura here? Ndati usanditeere enda kune musikana wako. But makanga muri munhu mukuru munodarireko. Iwe ndakuzokurova manje. Ukaramba uchinditeera ukazoonekwa nedhara rangu ukandirambisa ka. Damn it. Ani matondirambisa here ne. Unoenda kupi kwewe? Unoenda kupi? Nditi zvokujairiwa handisi kuti usanditeere. This was one of the baddest combination in Zimbabwe muno. Amana amando fungo chema mana kuti amana dewana vana Dhafu ngaombo na Jatiwere na Naiza ngaombo shoota video rimwe futi vese because a combination yakapenge muriona Naiza ina chinakidzwa nekonesi yanga achita pekutanga papa chionekwa pendi pape achivhunduka achidindini but pekupedzisira zotanga popotera jata chitito ngada mutema nematombo nebhutsu nezvese ini futi nda pati mwenyeso nakidza ndia Jatiwere panga chienda ku kunoretsa Dhafu ama Dhafu nodarireiko amana una zvavaita munhu warambisa munhu nemusikana wake uchida ngomudena imi zvicha zveku indangojera kudena kuchingoitwa nevana vadiki vanhu vakuru variko here vanodena dai nyore mucomment section tione tinzi video yakarohwa iyi guys mukona irizeni yakanaka kufunga kwandaita nchita Dhafu because manyaso nakidzo nangu mavideo vamwe vanogona vakaona mavideos aya but mugona mamakangana Dhafu chandombigira ndechekuti pane pamwe futi paakamboacta rimwe video angadiko anenge ichimoti Asawira. Asimaita flu kani? Right. Oh. Asawira nyori kuchema. Naisawira ko uri kuchemei? Chiko Sawira. Kuti yaita sei Naisawira mukuchemeiko? Guys, thank you for watching Hasta PV. Musakangane nekusubscribe. Nhasi ndangoti ndikadzire video rinono because vanhu mama ndisuwa ndakaona macomments akawanda vanhu vachiti Hasta takusuwa chimboposta pa YouTube chichi